Hurumende yavaMnangagwa yopandukirwa nevana vechikoro. Hazvina kumira zvakanaka. Tasangana zvekare panyaya vision patinokupakurirai nhau nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika. Panguva ino tiri kusangana tine nyaya yatauya nayo kuti tikuzivisei nyaya iri kunetsa yakaitika muzuva renezuro apo takaona vana vechikoro vachiratidzira kuhurumende kana kuti against hurumende yavaMnangagwa iko zvinezvi against this Mnangagwa's regime vachiratidzira vari kudivi reuko kunoitwa zvekutongwa mhosva kana kuti kumacourts avo vana vezinasu ndo vakaenda ikoko vachinopopota nyaya iyi vakabudisa vakanyora pachidziro pavo zvekare vachinyora kuti radical solidarity. Today we showed up at the Magistrate Court to offer the much needed solidarity to Nicole Chabata and 77 others arbitrarily arrested and kept in prolonged pre-trial detention. No student systematically oppressed shall walk alone. Ndo mashoko avanga vakanyora vachiratidza kunyunyuta kana kuti kurwadziwa vachimiririra uyo mwanasikana anoitwa Nicole Chabata akasungwa pamwe chete nevamwe vakasungwa navo ende iko zvino pakusungwa kwake ikoko anofanira kunge akudzokera kuchikoro nekuti vamwe vake vatori kuchikoro iko zvino, asi iye achingori mukati ndiye wokusungwa pamazuva aya pakasungwa vanhu vakasungwa pamwe chete navaJameson Timber kuAvondale uko kwavakangosvika vanhu vachingonotorwa vakasungwa ikoko, asi vamwewo vakazombobuditswa asi vamwe vachirimo mukati nanhasi kusanganisira ivo ana Jameson Timber vacho nechimwewo chikwata chese vachingorimo mukati vakavharirwa. Nyaya idzodzo dzakatrigwa pamazuva aya pachinzvoni vanhu kuti vari kufungidzira kuti vari kuronga kuda kuita ratidziro kana kuti mademonstrations against hurumende yavaMnangagwa. Saka zvichakadaro ndo pavakange vakaungana kuAvondale pamba pava Jameson Timber vachiita, asi ivo sekubuditsawo kwavaizoita nyaya vaiti vaikomemorata youth day South Africa commemorate vari pamba pava Jameson Timber ndo pakasvika riot ikavabata vese ndokubva yava enda navo ndokusungwa kwavakaitwa vese. Asi nyaya idzodzo makazoona kuzofamba kwenguva inyaya dzekuti dzanga dzakunetsa pachingonzi pari kuda kunoitwa SADC summit, saka hapasi kudiwa vanhu vachaita mademonstrations. Nyika yese yakapindwa nekutya kana kuti kupindwa nefear nekuti paingosungwa vanhu zvisinganzwisisike. Vazhinji vakatorwa kutarisira mafoma MP nedzimwewo nhengo dzebato rinopikisa zvematongerwo enyika kana kuti nhengo dzebato rinopikisa zvematongerwo enyika dzichishanda dziri under advocate Nelson Chamisa, kusanganisira zvekare namadzibaba veshanduko chaivo vakatobudawo vachitaura kuti vasvikirwa pamba pavo nemota mhando yepamusoro inoratidza kuti inofamba neavo vakomana vanoshanda vachiita zvemutemo kana kuti ayo maCIO. Zvekare tikazoona avo vanoitwa Bishop Kevin Nyamakanga vakatorwa zvekare pakaitwa nyaya idzodzo takaona vachibatwa vachinzi vatorwa vaendeswa ikoko kuri kunovharirwa vamwe vese. Saka ndo nyaya dzacho dzanga dziri kuitika, nyaya yekuti vanga vakanga vasingadi kuti vakanganiswe SADC summit yavo. Zvinhu izvi zvakazonyanyisa kuva neumbo kuti vanhu ava vainyatsosungirwa izvozvo. Pakazotanga kubuda mutauriri webato reZANU-PF vaChristopher Mutsvangwa ndo vakazotanga kubuda vachitaura kuti zvoni iko zvino vanhu ava chero mukachivasiya zvenyu havasisina havo basa nekuti hapasisina kana chinhwani chekuti chingazongonzi chakanganiswa nevanhu ivavo. Saka kubva ipapo ndo pakatanga kuonekwa kuti paishandiswa udzvanyiriri chaiwo kana kuti utsinye chaiwo, ndo zvinhu zvaiitika kubva pamazuva iwayo. Saka iko zvino pachikwata chakasungwa nana Jameson Timber ndipo pane mwana sikana ari kunzi ari ku O level akabatanidzirwawo vasungwa ipapo. Asi pamazuva ese painyanyisa kusungwa vanhu vese, nyaya yemwanasikana aenda kunge yakataurika yakazonyanyisa kubuda iko zvino mazuva mashoma aya yakutaurwa nezvayo mushure mekunge pachionekwa
kunzi mwanasikana ave kufanirwa kunge achidzokera kuchikoro ende iko zvino ndo zvakakonza hasha dzevanhu vazhinji zvakonza kuti mastudents aendo kunodemonstrata pamusoro penyaya iyo. Pakangotanga kubuda nyaya pachinzi Jameson Timber asungwa nevamwe vakasungwa navo, pakamboita ruzha pachinzi mune mwana ane 1 year akasungwa namai vake arimo vese imomo. Inova nyaya zvekare yakaita ruzha rusingapere, asi vanhu vakazongosvikawo pakunyarara nezvenyaya iyoyo nekuti ndo dzimwe dzenyaya dzaikonzeresa mutauro, ruzha kana kuti noise pamusoro pechiitiko ichochi chakanga chakaitika. Saka vanhu vakazombosvika pakungosiyanawo nazvo, asi vakamboedzawo nepavanogona napo, nekutiwo vamwe vanga vakutosvika kuti zvichida unogona kungosungwa futi uri pakati pekuda kudhimanda kuti vanhu vacho ivavo vari mukati vange vachizosiyiwa. Kobva kwazoitawo mumwewo akabuda achinzi akakuwara gumbo rake rakatyoka zvisingaite, akambotenderedzwa zvisingaite. Nyaya ndobva yazombosvikawo pakuzongonyararwawo. Pakabuda futi nyaya pachinzi mumwe wacho akafirwa nemwana wake. Dai hurumende yakwanisa kumuregedza akwanise kuendawo kunoviga mwana wake, asi zvakatosvika pakudarika, mwana wake akatosvika pakuvigwa, zvikatosvika pakutorova, zvikatopera zvakadaro achingorimo mukati imomo, zvekuti ndo masituations anenge achiitika pane vanhu vese ivavo. Saka iko zvino yanguva yekuvhurwa kwezvikoro, zvikoro zvakatovhurwa, vana vanoenda kuzvikoro vakadzokera kuzvikoro. Ndo nyaya yasumudza mutauro wese iko zvino kuti manje Niko Chabata ngaachiregedzwa adzokerewo kuchikoro, nekuti vamwe veruzhinji vari kubuda vachitaura kuti vanhu vese imimi munganzi mukutonga nyaya kana majaji nevamwewo vese mune vana venyu, ende vana venyu vari kutoenda kuzvikoro, ende hamungambozvifariri kunzi vana venyu vasungwa varimo mukati vari kutadza kunge vachienda kuchikoro. Ndo imwe yenyaya zvekare yakanga iri kutenderedza vanhu vakawanda musoro, inova nyaya iri kunetsa iko zvino panguva yatiri. Saka ndo zvakonzeresa kuti mastudents ezinasu vakwanise kumhanya ikoko vachitaura kuti tiri kudhimanda kuti musiye Niko Chabata adzokere kuchikoro, kwete kuramba makangomusunga, nekuti tinenge tichida kuti vana vawane marights avo, nekuti mumwe naumwe ane marights ake. Saka kunzi marights avo kana kuti kodzero dzingewo dzichiremekedzwa. Pari kunziwo kana vamwewo sinzi vari kupiwawo mabheu, iyewo ange achipiwawo rakewo bheu akwanise kunge achibuda achienda. Asi tiri kuona zvekare iko kumatare ikokoko nyaya dzimwe dziri kuitika, vanhu ivavo kubuda kwavo kwakambobudiswa vamwe ndobva zvamboita kunyarara, vari kubudiswa zvishoma nezvishoma. Ende iko zvino tanga takatarisira kuti vange vachipiwa bheu, asi nyaya yavo iri kungoramba ichingopostponedwa day after day. Vaifanirwa kunge vakatopiwa mutongo wavo muzuva ratadarika nezuvero, asi hazvina kuzoitikawo sekudaro. Ndo dzimwe dzenyaya dziri kuzosimudza hasha dzevanhu kana kuti hasha dzemaZimbabweans vachiti sei muchidaro, sei zvinhu izvi zvichidaro. Vari kuti hazvina kunaka chose zvinhu zviri kuitwa izvi. Saka please ngavasiye Niko Chabata, ndo zviri kutaurwa nemastudents panapa. Ndo zvaita kuti vabudise tsamba yavo vachikomplaina nemufananidzo zvekare vanga vakatoriko ikoko kukoti vakamira pamwe chete nestudent iye vachitaura kuti aiwa tanga tichikumbirisawo kuti mustudent iye aregedzwe. Ndo nyaya muri yeZimbabwe yandangoti ndiuye nayo nhasi panapa, ndakakubatirai pachannel yenyu panyaya version. Kana uchinge washanya panapa kari kekutanga iri first time yako, ndanga ndichingokumbirisawo kuti ugare wasubscribe, wokomenda, wolika, woshare, toramba tichidzoka tichikuzivisai zvimwe zvinhu zvese zvinonga zvichiitika munyika.